Sini Mango Dzakawora zini. Ayo. Muri munhu mukuru mimi. Ayo muri munhu mukuru Mango Dzakawora. Sini zimenyara iwo kanayo man. Chiko. Aye wakaninai chiko. Aye madu kutenga machipsi. Ngo maji Mango Dzakawora. Ayo Mango Dzakawora isini aiwa. Matinonga kupi? Mango dzakazara. Ayo Dzakawora resini amusona Mango yaswite. Nakuora. Sini nzara yacho ngaisadaro sini. Dzakawora kuzota dzimwe. Ayo nzara yacho ngaisadaro sini. Chiko chikuitika. Basa ruva kubasa. Kusangana wonadza. Dzekunhonga. Dzakaiswa mudhishi mukuti kuti kunhonga kunhonga dziripo hopa. Sini. Tasemon. Aiwa kana. Aiwa chiko. Ayo taurega ndikutaura nyenyere. Mango dzakaibva chiita kunoti Dzakawora. Sini mazonyanya apa sini. Ndatemba angamboisa ndi Mango Dzakawora mudhishi. Mango dziringodona dzega samu dzatemwa. Saka kana dzakaiswa mudhishi adziri kudona. Dzasa mudhishi kuti dziraswe ka. Aiwa. Saka bo. Ava bo. Muzigona sei? Ziri vyakaziya ndo zvamukuita izvi zvinopera mushe. Anotondiidira Mango basa kwake. Ayo but akaziya kuti mudya Mango Dzakawora anoita sei? Nditone vati muono ndo vatatodzeraso. Asi saka mukuziya kuti Mango hadzisi kuita. Aya ndiite kana aiwa dzinoita. Apa munodzidya aripo here? Aripo zvindoita care. Nenda sei? Kuti apa kungoitira kuti hapana zvinoitika. But mukwanisa kudzidya aripo kaiti. Kandipinda ndidya. Akapfuura apa munoita sei? Akapfuura apa hando kunongoti ndipike unokutodza dona muti. Siya. Saka boyo. Aiwa bo. Munomboona nguva yekuzoro here. Kana musina muchikoshanda chete. Ndinhasi chete kwese apa ndakazorora makapedza ndiona rini. Nongokuona ka murodhi kane ngoro yako iyo. Ayo zvapo napo rinenge risiri basa. Basa ndeiri randiri kutobva kuita. Rinozoita kuti ndisanganewo nezvimango zvirapo. Mpozi ndakona muchipindira fudza pamadedzi wako. Mangopinda mega musina kudaidzwa pamba pevanhu. Ndambodziona dziri mudhishi makuti ndikambobvisa dzimwe apa ndandikatasa ndikaona muchine dzimwe but matsabvura kapa mapinda pamba pasina vanhu makatora Mango manzi nani mupinde pa angarasika Mango dzichipera nekuora dzakadai tadza kupa vanhu kuti vadye but manzi nani mupinde mukati makaita zvamaita hapana ndudzo mapinda ndida kutonhonga dziri pasi pandinochiona idzo dzimwe idzi idzi ndo dzanyatsoinyibvetsa but sini chasemoni dzakaita Mango ishi ibo here Mango iri bowa aiwa sini musadaro imi makaisa concrete kumba kumutadza kurima Mango iri dziriko but hamene tichakura ndezvaita sei apa musi kumira kudya asi mamaronenzi basa ranga ndichiita handisi kuita kabasa kemhanga mamuita basa re ekutoona magulovhisi ane chicha pane zvinhu zvanga ndichituta sai pamba pacho panani hapana munhu kapa pasipo apo ndakutobva pamberi ayo pamapinda makatora Mango anenge arimo mukati ayo but mimi ari kuzero mapinda makanhonga Mango aiwa musanyebezenia ndakona muchipinda ayo kana ini ndikapinda ndini handiramhosha kuva kazoti vashaya zvinhu zvavo ipapo aiwa ndini handidimazana nditore zvinhu zvevanhu wasunhonga mapegs here nesipo zipo zvakapera zvino wosaka maku Mango Mango ndangouno dzakandichina kutoti kudii eka pajanzi mugedhi nevanhu apa zvakaora futi nakuora iyi Mango yakaibva noita mudumbu nadzo dzisini inazadza ndichisa mudumbu ubva nefurira kana usati wamboona munhu achidya uchiita uri kuona DSTV imvane vanzipfurirawo autotenga kuona vanhu autoshamisika vapana autoshamisika kuti kusini aurita sei nemango dzamuri kudya ubikwa ndikuba kwawagara anonyima fana pana chavanopa vakaunyima ichi wana vanhu vada ndindikirikina
amai kuda vanofana ndudza hanzi munhu ngamarara wangokanda pasi futi iboy here siniya mamara wanenzara here chii but ona timbona iyo timbona kanai aiona tasemoni ish saka mangodya pakanaka che mango dziripo dzimwe dzakaibva dzisina kuora idzi musati ndinonge mango dzakaora munoita mudumbu mdasanganisa nembavha dzakuya mandafamba mbavha dzipi vanenge ndapedza mbavha dzinofanira kuziva kuti mimi mukufamba muchiita se tomboita ndichimuvha kana muvha pano kana kabva iwe ndakusaa makutye handidi era ine era yandongovhunduka inena saka makutokwata ndakudotonea hana basa kana musiya yapfuure kana vitope azotaura nekuno wezakataura kuno ndiwazviitisa makutya makutokwatimbe mama tasa kusaiti sini ya musadaro sini musadaro aiwa bosini handika apachinzara mune mari kana manzwa nzara mufa wangotenga chingwa nemadhiringi zviripo netime yazvo ndangotangozva mundarayira but ndikuchanozvigarira futi pasi kana mapedza kuita zvemangwe zvisei kana mapedza kuita zvemangwe maunopinda muchingwa madhiringi basa risi rakaoma kana risi basa rerengirikini makoma masini ndavhunduka ndichikuona mune mango dzakaora pana iwe nai wairi bosi niyo ande wairi bosi